Jona unonzi Jona ani? Jona Jemwa. Kwete Muchemwa. Zviri pachitupa ndezvekuti chii? Muchemwa ka. Ko Samuel? Hanzi chii? Ndiyo Muchemwa futi. Ko Kingston? Muchemwa futi. Varipo here vanhu avesa? Haasati adzoka. Ndiani iye? Sami hanzi aenda kumasitoro kunotenga. Saka muna Jona naKingston. Alright. Chakumbira kuti imi mese mosimudza ruoko rwenyu rwerudyi varimo vacho. Mese simudzai. Moteedzera mashure mangu munotaura mazita enyu. Asi ndichashandisa raJona. Uyo Samuel unodaira nerako, Kingston unodaira nerako. Woti ini Jona ini Jona iwe modaira muchiti ndini Kingston. Ndinobvuma zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Ndinotenda maita modzikisa zvenyu maoko enyu pasi. Chakumbira Grace utitaurire muchidimbu chakaita kuti unge uchimhan'arira vanhu ava. Unotaura hako wakagara, ungokwidza izwi kuti unzwike, woti gagaga. Handbag rinei? Imbondisiyai. Eh, eh, sei chitaurai. Inini kubva ndiri mucheche ndakakura muchamanase ndichigara muchamanase ambuya vedu amai vaamai vakasiya tiripo ana asekuru hanzvadzi amai vakafa kuti vakasiya tiripo ava ana asekuru vechitatu vaiva vana vadzimiri vari pasi ana asekuru vakatora dzimba nemunda zvese vakati zvaazvedu isu hatina kumwe kwatinoziva kwatinoenda nomusha watakakurira nokuenda hakabuda pachena Saka zvikutinetsa kuti tichaendawo kupiko kana asekuru zvavatitorera pekugara. Saka nemamwe manzwi muri kuti kudii? Muri kuti vana sekuru vari kutora musha wamai venyu here pamakakurira? Dzimba. Dzimba neminda yacho. Ndizvo here? Ndopatakakurira. Alright. Chanyatso kutorwa chii? Vatora dzimba dzamai venyu here? Vabvuta minda here? Vatora zvese here? Vaita sei? Nyatsotsanangurai. Vakatora zvese, havana kuwana mukana wekutidaidza kuti vazukuru huyai titaurirane kuti apa takudai takudai. Saka imi makugara papi mai? Parizvino ndiri pagonda. Alright. Chada kunzwa mena chinyemba aripo here? Haana kuya murume wakarwara. Chada kunzwa Jona. Tipo ruzivo rwako maererano nemhosva yamuri kupiwa. Mhosva iyi ini hapana zvandinoziva. Ndakangonzwa kunzwa mhangariro nemuzukuru. Azopano pakuti muzukuru ndimhangarira sei? Oshamwarikadzi. Hamuna kutora munda wavo here nemusha wamai vavo? Istendi, stendi yemukoma wangu, mukoma wangu wakashaya. Saka ini ndiri pedyo mukoma wangu. Saka istendi yangu. Stendi yemukoma iyi. Ndasenda pangazi yakazosiya mai manje. Ichitambudza pekugara naamai. Ndosiya zemukoma. Chimbonini, chimbogara panapa. Pakasiyana naamai. Kusara kogara ndo vakagara ipapo. Nemamwe manzwi muri kuti pakavakwa namai veuyu paive pemukoma wenyu ndokubva apa mai veuyu kuti vavake. Hanzi vaive vanoita temporary temporary yekuvaka musha Pekumbogara zvemakore mangani? Asi vakagara makore mangani? Vakapiwa gore ripi? Vakapiwa gore ripi? 45 years ago. Ndizvo here? Zita ndiyani? Kingston Ichenge. Taura Kingston. Eh, pakutanga atete pambuya nonga chidzidzo chacho chavakapanya chiripo pambuya vakatadza kugarisana nambuya vatadza kugarisana nambuya ndo vakanzi nababa pai pane imba yekicheni yabamukuru. Babamukuru ava vane mhuri yavo baba vakashaya ndo vakanzi vanogara apa mhuri yacho zvainokugohera ndo vanenge vagere. Saka kunyika kwakaita imba ndo vakazovaka pasaiti havana kutonze vari kubatei vangonzi kana vanhu mhuri yacho yauya iripo nzvimbo yacho ndiyo iyi ndokutsanangura kwandinoisa. Ndezvarini izvi? Zvanzi nguva yakati kuti. Yakaita sekuwanda makore mangani? Inini kuti ndizive handinyazoziva kuti makore mangani. Asi ava vanga vaberekwa here? Ava vanga Vanga vane makore mangani? Vanga vari twana tudiki? Ngomera. Ah, mutaudzane manje mimi munotaura kuno. Ava vanga vakura zvakadiya? Ava vangati vanga vakura. Eh? Handipa ngubaisa kuti vanga vakura vanhu vadiki vadikomusha. Saka vakapiwa mutoro vadiki. Isi takati vadiki asi Vakatokuri mamuri vadiki asi mamakura. Ndanga ndakura gunda. Mukuti chiko imimi? Ndanga ndakura gunda. Ini ndaitodza. Saka pamakupatora nekuti pambari pamukoma wenyu. Pane vana varipo vemukoma vabangu varipo saka kuti tivapa vana vacho vakauya Okay. sovati kudii. Ko iye mukoma wacho paakapa anga ine pfungwa yekuti chii? Handimati mukoma ndiye akapa mai veava vakagarapo. Vanogarapo imba yeraundi kitchen yanga iri. Saka muri kutaura kuti izvozvi izvi kukura kwaita vese vanga vari kungogara muimba one round kitchen. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Asi kuda kuti ubude ndaona mamubhegi ako achilodwa kumota. Ko Christmas yasvika ikaya sikana gore rese tiri pano todyira futi Christmas pano. Inga zvenyu asikana. Ini ndandakatokukuone munin'ina wangu. Zvinondashaya kana wakusiyira pamba. Munomboziva kuti nharaunda yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndiwo ari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Shuwa here asikana? Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengeterwa pamba pako unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvino isi zvakutodaka imimi mbinga. Isu ana mai mumu tingazoiwa nepi mari yekuvabhadhara? ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Horaiti. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi aiwa mitengo yavo yakanakisa kani yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani mai mungu. Horaiti. Amai Peshu uchiri pano? Ndichiri pano tandado. Gitara negitara here nhai baPeshu? Unoziva ka pamba panapa tiri kusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security ka unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasununguka uchiziva kuti pamba pari right. Wapiwa sarupu here nagadhi? Hapana kana problem boss vamwe vanakidza this Christmas. Horaiti. Saka ini ndega ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadhi akakusecha yawe. Ah, nhai baba Peshu. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Uyo ane stage yake uyu. Ah, zvisiri zvandabvunza. Tikubvunza pamai vake pavakakurira. Kuti vanga vari kugara muimba one yeround here? Ndo kitchen yanga iri. Ah, ah, ndiyo chete imba yavanga vachishandisa. Pamai vake. Hapana bedroom, hapana chii. Vanga pasina. Vanga vari kungogara mukicheni iyoyo. 45 years dzapfuura. Ndo pavakazovakisawo iyi. 45 years dzapfuura idzi ndopavanga vachigara. Ndopamakuti vachibva manje. Yaparara ino vazovakisa iyi. Ipo pamusha ipapo. Ndopamakuti vachibva nhasi. Hatina kuti vapi. Mati kudii? Noti iye ari kukupai mhosva yekuti nekufa kufa kwaita mai vake 3 months ago makuvatorera musha neminda. Musha minda ndakwatorera munda pane vana babamukuru varipo. Ko ndikakupai minda ko vana vacho vazi kugara pai kana vazouya ndokubhoyera vana vacho. Okay. Saka ko iye muridzi weminda yacho paakapa mai veuyu Akanga achifungei nezvevana ivo vamakufunga nhasa? Havana kumbobvira vanzi vapiwa munda. Vangopiwa chete imba ingogara, havana kupiwa munda. Okay. Tikumbire vadare pane zvamunounzwisisa. Ndakumbonzwisisawo pamusoro ndakuziva kuti ava vakaroorwa here vanga vakaroorwa vari kugara vari kugara paye iwo ndiwo tikumubvunza kuti uri kugara kupi iwe Kugara paGondasa handina mhuri iripo zvokusakagara kwacho. Uri kugara pani paGondo ndokwamakaroorwa Ndokwandiri. Anga achigara naamai apa pamba apa mazuva ano ese mudhani kusvikira vafa. Vane vamwe vazukuru vanga vachigara kusvika kwamene. Vazukuru vapi? Vana vana vedu. Vana vana venyu nhai. Saka vari kupi zvinezvi? Vari kuona ndakazomutora mweya kuna kiraniki. Ugona kugara kwako wega kaiwewe. Ava vari kugara kwavo vega. Amai ava vanga vakugara vega. Iwe anga akugara vega handiti? Ini ndichigara kwarume venyu. Saka ava ndivo chii ndo hanzvadzi dzacho pane vazukuru vacho vatiza. Saka hameno kuti uri kuzvionawo sei iwe. Kingston, ndinzwa mati mukoma ndiye akapa ava kuti vanogara pamba pake. Ndizvo? Vakapa hanzvadzi. Vakapa hanzvadzi. Haikona kuti Pamusha pavo. Hanzvadzi yavo. Kuti igare pamai pavo. Mugare mumba Saka ndopavagara nguva yese varipo. Vana vako kuti vana vake vemukoma wenyu vari kupi? Vari kuGohera. Vakura sei? Mumwe akaroorwa ari akaroorwa ari kwa kuChiweshe. Vanotombouya pamusha ipapo? Musikana anombouya. Anombouya? Saka ari kuti kudii nekumusha kwacho kuno? Kuti kana vazukuru kamakapa kuti vazukuru vafanochengetawo musha otherwise dai vasipo vazukuru ipapa dai makapatengesa. Saka vazukuru vanochengeta kamusha. Hamaitengesa iwe musikana futi ari ukoko asingazouya kuzovaka. Asandizvo. Amen. Taura titi. Zita ndiani? Ndinoitwa Gaima Muchema. Gaima Muchema. Nyaya yekutaurwa nemuzukuru iyi tiri kunoti pokanei pamakore a 45 years nokuti muridzi westendi akashaya 1988 pakazomborarama mamwe makore pasingagari munhu. Atete vedu vakonana kurarama naamai vavo vakazonzi nababa vedu vachiri vapenyu vagare mumba yakanga yakavakwa kare yairaramira vamukuru vedu. Baba vakakumbira kuna sabhuku kuti ava vapihwe stand, vane stand yakatorejiswa muzita ravo yekugarawo vana vavo. Iriko Inotoripo. Iri kugara vana vavo. Iri kugara vana veava. Vana veava. Yavakatotsvagirwa nababa pasabhuku. Ava vakaroorwa vanotori nemuchato vanogara kwaGondo kwaChiwawa. Saka muchimiro stand iyi tikutarisira kuti ichararamirwa vana vababa mukuru. Ndo vachikuti vari kupi? Gohera. Mumwe wachona ari kuri. Saka danho ramakambotora imimi kuti vabve kuGohera vauye vazotora vazoona nzvimbo ririko here danho iroro? Makambonovabvakachira kuGohera? Kuti vauye kumusha? Gore ripi? Ati wandei. Ati wandei. Vakapa response yekuti kudii vana vacho pavakavana? Musikana ndiye akauya tatombogara naye makore. Pamusha ipapo asati aroorwa. Ndobva azoroorwa. Saka mune tarisiro yekuti achauya kuzovaka pamusha akaroorwa. Pakurarama tizive kuti anofira ikoko kana kuti pane zvichanetsa kudzoka. Zvakanaka, gara henyu pasi, regai tikumbire mambo atibatsire kuti tofamba sei. Ndada kubvunza pane muzukuru uyu, hamusasimudze zvenyu bonzo. Ndada kuti tizive nokuti muri kuti isusu takararamira pamushamba, handiti? Imi makaroorwa, handiti? Mune makore mangani maroorwa pamugereko? Ha? 14 years muripo? Pamusoro, 14 years muripo pamba apa painani izvezvino pamwe kuti zvipenyu pamugere pamba ivenyina paa pachigarani? Amai nevazukuru vavo. Vazukuru vana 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 vedu. Vana venyu imimi? Vasiri vana vavo, nokuti vazukuru vana venyu imimi vane kumusha kwavo kwavakaroorwa, handiti? Hatiteme kuti vana venyu vachati apa pamusha pedu, imi ndimi kuti pamusha pedu, imi makaroorwa, handiti? Mune mumwe here futi kunze kwenyu? Mumwe kana munin'ina kana hanzvadzi? Muri vaviri, vana vanasikana, vanakomana? Vasikana. Mumwe musikana wacho ari kupi? Akaroorwawo futi? Zvareva kuti imimi mese mune misha yenyu yamugere kwamugere. Apa pamuri kurema kuti pamusha paamai venyu, asi mune misha yenyu kwamakaroorwa. Apa totaura kuti tinoda kugadzira makuva amai vedu, pane zvinoda kuitwa semhuri tichisangana pamusha. Ora, pamusoro, kugadzirwa kwemakuva anasekuru, havagoni kuramba kuti uyai mugadzire musha wamakuva naamai venyu. Vangakurambidzei? Ah, tinoziva zvatiri kugomana kudai. Tinoziva zvinenge zvakatooma. Vadhona hamusvikike, wasama hamusvikike. Tinoziva zvinenge zvakaoma, isinyore mufunge tinoswa tumba nevamwe vanhu. Zvinhu zvakaoma zvigoda kunyepera ipapo. Because pakurarama Alright. tinoziva kuti Zvakanaka. Pamusoro, regai tikumbire mambo vatibatsire kuti tofamba sei. Mukuru wara. Saka musha paigara amai apa uri kupadira kuti mozokuita nyaya dzemakuva chete? Tinoda kuti zvese tinombosanganawo semhuri. Ndanzwa ive sabhuku, mhuri yakapuwa musha nasabhuku, kwandova nemusha wavo usiri pana pasina chekuita nana sekuru ivava. Okay, alright, ndizvo here? Chigaro chomubereki chinongodiwa nemunhu. Right, zvakanaka. Tichiitirawo zvinhu zvamai. Right. Zviri pachena dare, itsika yedu kuti musha uyu ndewekwamuchemwa. Musha kana uri wekwamuchemwa, senhoroondo iri kutaurwa kunzi pakange pari pani pemhuri yekwamuchemwa, hazvigoni kuti zviende kuvazukuru iyi muchiripo. Wana muchemo wacho inhaka yani yenyu, kuda kwenyu kuzopawo vazukuru. Chinhu chakanaka chakaitwa nasabhuku ndechekutoapawo musha wekuti vagare semhuri yekuvakwasha, vakatowanawo musha mukati mechinyi mekwamutake, ndemamutake, memamutake. Saka musha uyu, vazukuru vana vachida kuita zvavo zvemakuva, vanotokumbirawo nasekuru, vanovazoitira ko iye hama yenyu yake ichiitirwa makuva acho, handizve? Handizve vatete venyu? Mungarambe kuti zviitirwa mudzimba dzenyu? Munotokumbira vana sekuru ava, vana sekuru, tine zvatoda kuitawo, totouya kuzoita sei? Ava vana sekuru vane kodzero kutoti pamusha iwoyo votoisa vazukuru vavo, vana vavo vachitogara pavatete vavo. Imimi makatowanirwa nyasha, mukapuwa pekuti mugarewo mukati memusha imomo. Endai kamunogara. Musha ndokwani? Ndokwamuchemwa. Enderai mberi muchironga kuti vana vagare, vazukuru kana vachida kuita tunhu kwavo munovabvumira, handiti? Right, iyezvezvi ndakupedzisira, ndakupedza kutaura, pasina kana munhu wana achataura. Ndati hapana munhu achataura kana ndapedza kutaura. Ione pamuromo iyo, hapana munhu achataura kunze kwangu kusvika muchibuda mese. Muchabuda makanyarara. Ndini tiri kutopedzisira kutaura, hapana mumwe achataura. Wazinzwa mudare muno? Right, saka kwamuchemo moita saizvozvo, unogara mogadzisa nhaka vekugoyera. Kana mama akafungidzira kuti muda kutengesa nzvimbo iyi muchinyepera vanhu kugoyera, sabhuku, nzvimbo inoda kuziva kuti yagarwa nevana vekwamuchemo, handiti ka? Nekuti tine vanhu vanenge vachinyepera vanhu vari kugoyera, vakatosetla kudhara, vachinyepa kuti vari kugoyera ndo vatiri kugadzirira. No, hatizvidi izvozvo. Kana iri nhaka iri kupuwa vana vekwamuchemo, ngavainjoye nhaka yani yavo, handizve? Avazukuru vobudawo zvavo, enda vakatopiwa misha yavo, handiti? Vamwe vacho vanotoziva kunana baba vavo kumisha yavo, ngavaende havo kumisha kwani, vaende kumisha kwavo, handizve? Right, mofamba zvakanaka, zvoitwa saizvozvo.